Makadi vazukuru. Ini ndinoitwa mbuya Mandivanga. Ndinowanika muHarare kuStone Ridge. Ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana. Vane varume vakaenda ndinodzosa. Vane vakadzi vakaenda ndinodzosa. Vane dzimba dzakaparara ndinogadzirisa dzimba dzichidzokera pakanaka. Vane musha makabatwa zvikwambu ndinobvisa. Kugadzira musha kuti musapindwe nevashereketi ndinogadzira zvakare. Vari kuda kuti vagadzirirwe zvekuti vabate vana ndinouchika zvakare vazukuru. Vanoda kugadzirirwa mabasa vasiri kumabasa ndinogadzira. Vanoda kusimudzirwa pamabasa zvakare ndinogadzira vazukuru. Vanoda kugadzirirwa manjuzu avo nevadzimu vavo vashavi ndinogadzira zvakare vazukuru. Uyai kwandiri ini mbuya Mandivanga, musatambudzike nezvirwere nemadzidzo nematambudziko murimo mudzimba. Batai mbuya Mandivanga. Nyange vari kunze kwenyika, vari kuSouth Africa, chero kwauri ikoko ndinokugadzirira muzukuru. Usatambudzwe nezvakaipa, ini ndiripo mbuya Mandivanga. Vanoda mago back to sender, uyai ndikugadzirirei vazukuru. Vane musha makabatwa zvakaipa nevakuru vavo zvikwambo ndinobvisa zvakare vazukuru. Vari mumajeri vakasungwa vanoda kuti mhosva dzipere ndinopedza zvakare vazukuru. Vane hama dzakapondwa vakafa sina tsarukano vada kumutsirwa ndinomutsa vazukuru. Ndinodzosa zvakabirwa vazukuru ndinogadzira. Vanoda kusoterwa pamba kuti pasabiwe ndinogadzira zvakare vazukuru. Vanoda kugadzirirwa minda, matura, matanga, vanoda kugadzirirwa misha ndinogadzira vazukuru. Vane hama dziri kupenga, dziri kurasa njere, uyai ndikugadzirirei vazukuru. Vane vari kudonha pari, vane hama dziri kudonha pari, uyai ndikugadzirirei vazukuru. Tinosunga varume nevakadzi vari kuita gumbomba, gumbo panze, ndibatei vazukuru. Vanorwara nemajeko, vane masari, ndinogadzira zvakare vazukuru. Vanoda kuwanikwa nevarume vane mari, ndibatei vazukuru, ndinokugadzirirai. Vanoda kuenda nemuchato, vanoda kupinda muwanano, kuroorwa kana kuroora. Vanoda kundibata, munondibata panhamba dzefoni vazukuru 078 43 955 44 078 43 955 44. Ndinowanikwa muHarare kuStone Ridge vazukuru. Ungadai uri kunze kwenyika vazukuru, UK, South Africa, Mozambique, kwese ndinogadzira vazukuru. Munondibata ini mbuya Mandivanga. Munondibata chero pafoni ndinokugadzirirai. Munotumira mufananidzo wenyu ndogadzira nhau dzenyu. Ungadai wakatizwa nemurume, ungadai wakatizwa nemukadzi, ungadai uri kutsvaga mbereko, kunyange zvavane makore, musanetseke vazukuru, ndinokugadzirirai. Vanoda kugezwa jambwa munyama nerushavashava, ndinogeza zvakare vazukuru. Kune vaye vakaiswa zvitsinga, vakakandwa zvitsinga, ndinobvisa zvakare vazukuru. Uyai ndikubatsirei, uyai musangane neni mbuya Mandivanga. Kune vamwe vatenderera vanetseka vari kuti hazvichaita, vanzwa nekudyirwa mari, chimbouyai kwandiri ini mbuya Mandivanga, umbonditesta, ndoda kuti uzoudza vamwe. Vanetseka negomarara rekenza vazukuru, munondibata ndinorapa zvakare. Vane siki, zvirwere zvepabonde zvakasiyana siyana, ndinorapa vazukuru. Ini ndinowanikwa kuStone Ridge. Mukasvika pambudzi, munondibata ndokupai madirection.